It says, "Hi Shewe, hi Donna, hi 3 to 6 Express. I would consider ourselves newlyweds. We got married 3 years ago. I have an office job and Madam Waimbo Gadziranzara Pataka Sangana. But after come dawn, Vakavavasia. It's not like she was making reasonable money anyway. So as the man of the house, I literally take care of everything that concerns us financially, including mabereki vake. In fact, I even send Tsano to boarding school. He is in Form 3. I do a lot kan because kumba kwavo kwakatosheka. I'm sorry to say this cause ndakatsamwa. Now nyaya ndunza panapa patinotenga magroceries edu tinobva tangotengawo nana moms vangu nevake. I leave her to sort out the groceries and then osheyanisa oendesa kwa moms vangu cause vanogara padhuze and then ozoendesa kubhazi since ambuya vachigara kumusha. But we always make sure that we visit frequently. Tinoto driver once in a while tosiya hope ndotomvonomusiya and then ndozomtora after a week. This has been going on smoothly until I decided kunona moms midweek. I had a cousin angauya from England. Ndikabva ndabva kubasa vandati on my way rega ndibva ndaendesa magroceries moms since tisati tawana nguva yekumaendesa. Kudai kasagaga na chino kane one of each item. Vandamufonera cause anga asipo kuti ko iwe sagara ndiri kuona harina zvinhu zvikanzi aiwa harisiriro mira ndiuye ndikuratidze. So I didn't have time. Iye airuka padhuze vandanomutora kwakusvikobwaidzika. Hanga anoisira mai vake all this while zvinhu hobho oisa pabhazi mai vangu ova pakabepa. Akaramba for a while vazoona kuti apa hapana zvekuita kwakunditi it's a one time thing ndangozviita izvezvi. Vandamudza kuti usanifendere. Akanorara kwasisi vake and then sisi vake kwakundifonera vachiti inyaya yamungatodzingira munhu here ingataura kuti ndeke kutanga kaazviita. Hapana zvandisingamuitire munhu kuti vadye kumba kwavo ndini ondiitira mashura amai vangu vachirara nenzara apa ndini ndega mwana. Ndoitawo say, am I being too much? Please let me know. That's our hot topic for today. Courtesy of Hamilton Insurance, hashtag reliable, honest insurers. Okay. How would you react if you were in this situation though? Similar. I would react similar. His anger is justified. Yeah, it is just because it's your mom. At the end of the day, you're not even, you about not grocery, chita mai vangu vachaona 50, vachaona 70% wako vachaona 30. Unotenga grocery chiti chashewa zviri equal. And kumba kwacho you go the extra mile. You go kumba the kwacho extra mile. kwakasheka ndinotomeka short vari kudya nekuta sei plus tsano ndovaita sei ndovaendesa kuboarding school. You understand? Oendesera mai vangu makonesa yakapepa kegrocery ka 1 2 kg ka 1 2 kg ka 1 kg and then mai vake oendeswa masaga nemasaga. I don't even blame him for doing what he's doing, because number one, for his family, like what you said, kuti vatombowana zvekuita kudya nekuta sei ndiye. And then you being so unfair to the point that nobva abira na mai vangu futi apa mai vangu akakamuchira mumba and then you do this. Inini hangu I don't blame him. If this is a very short one for me, I don't blame him. He's just Anzi, he's at fault. Zvamai vako unoendesa wega. Aiwa. Mukadzi haasi anzi mukadzi haasi hama yake. Okay. No, besides that, guys, inini nchitrasta munhu wangu anendichida. Don't ever tikudanana, we are married together, and then I entrust you the same way you entrust me with your family. I entrust you with my family, and then you go on and then you rob my mom like this. Anzi uri kuti anti wati kwakasheka here saka kunoda mozve. Aiwa. Saka hakusi kuba. Okay. Kutoba saka mai vangu ndodya 2 kg. Yeah, anzi if you want to make guys angry, ita something una mai vacho. Anzi okay, women sometimes, a lot of messages coming in and I can't keep up. Yeah. Hi, you're live on Star FM. Hello, Masquera, say please reduce the volume of your radio, sir. Yeah, but it's I think it's unfair.
but it looks like zvanga zviitika for a long time. For a long time. 3 years baba. ya zvanga zvichiitika hazvo but ya ipapo zvanga zvichiitika but tandinoona sokuti kuti kunyazozvigadzirisa zvinongoda kuti kana pachitengwa grocery ndidzi zvoda kuti tingomonita tese kuti zviri kuenda uku ndizvo here then kana tingosheya tese because ndokuzopa mutaski zvindoona songe zvinopedza zvane marepercussions Iwaya. Okay. Do you know, inini I have a different perspective, Okay. right? Okay. So, pane anyora zvikanzi kakadzaka akachengeteke. Zvikanzi ngaamurambe rombe remunhu. Let's not get into our emotions too much, right? Yeah, especially when we're calling, so that we keep our language really radio friendly. Yeah. Because some of the messages then that I'm seeing, I'm like, zvema groceries here. Inini I think ungona zvinhu zvema groceries zvekuti hanzi iwone nitikarorana shewe obva wati zvonzvo dona ngatiendise 5 kg and then 25 kg uku. I kind of think it's a bit unfair. Especially maybe mama wako anenge achigara vari 1 handitika isusu kumba kwedu achigara vari 7. I think couples should sit down and maybe think about it kuti alright, because maybe mai ava unombotanga uchiendesa zvakafanana but mai vako uri kuona kuti ka 2 kg kacho kauri kutumirwa kanopera within 1 week uku kanoita kana kuti 2 months because munhu anogara ari ega. So you kind of have to consider kuti zvonizvo uku kwatiri kusheyanisa half uku kunoenda zvakawanda sei, you know what I mean? Okay, Doc. If it's like that, then Donna, why not communicate? Nyatsotaura kuti kwedu uku kwakawandwa. Yes, because it's so babe. All right, babe.